ati chiko kule ndati zvakatopera izvi asi mbuya venyu mbuya venyu kwakachembiri chete wana mambo mulambo vari watanga hondo kufizho kuka iwe chichajisa chachapera uyu tauya vamhari takupai nganga 5 ya kuti mushopeyane kuti tauya korohwa hondo munyika taura doro robigwa kupi nodiwa zvandikutaura ndikuzvinzwa imba huru yana vantu vana vachitekedera first wife of Mabhazuli ichitekederi dzimwe dzimba dzinomera idzi dzinomera chava chimhandara dzinomera muna vachitekederi vachitekederi ndo wakawanikwa kumachatirako andei ari mugwari tekedere ndiye mukadzi wokutanga waMabhazuli ndiye mukadzi ndiyo imba huru wanikwa naMabhazuli abva kwachivi nondiwa ndikunzwa isiwe vishe kunogona kutaura doro rakabigwa panda ndine ziraundi ziguru pano vana mai ndingoti ndiwo vana mai dzingi vana mai gudu avo vana mai simbi isinawo vachibhidhi kwanyama mai Solomon mai Roseni kwachinguva vamari vose vakavata vari ipapo vose kwaimusatsusa bamba vagedha vakati ini vevamudhikoni doro aindikona naitoni kuriwa naitoni ini ndimi naitoni iya yes papa nezaundi ziguruso nyaya ndikaitaura vavari parware apa ya vakomana hondo imomo vana imambo mulambo ndiwo mafirst gorilla ziva vari va kuka musatuso murivo wo ukaenda ikoko vachidya sadza vachipiwa yazvandira uripo Solomon nyama iya vari parware zvakabuda zvapunguzva pagomora Mabhazuli yes wobhombe yawana steni vanezi handisoka chivhamba hama yangu handiri kunyanya kutaura vana mbuya vako ava namagudu vakabika vana zidoga ava vachizviwetera nenge zikichini ziguru izvi yes vose vamhari vana vamadhibha nangaga vose vakavata ndimwari waiita zvose vose noti chidhumbe ichi ziraundi ziguru vakadzana kwai hapana chinobuda zvakabva zvapungupa gomo raMabhazuli igore ripi it was 1976 1976 hondo ichapisa ya 76 pano ndo pakaita nzikia first wife of Mabhazuli ndichitekedere tekedere uikoleni uripo mai vake vakavinga munun'una kai mfana wangu munun'una kuzamurukwa maina ba isina we are vana mai gudu dhuri wakawa rabikwa dhuri makuseka ndikakona kuseka muzukuru wangu dhuri ndiwategwa simbi kanda goko alright vose one family ka vana vokwa Musinde kwavo nana Chikwati yes
but ndiri kutaura chokwadi Wakamsindo kugijima msindo. izvi Alright. ndoimba imwe ndoimba imwe vana Musindo ava nana mahwiti ava vandozvara vana Sekuru kana Kuda nachipota avo vaka bhuriwane asi kumamai. Alright. Ariri Ndinzwisa. vakwasha vangu vose vanatikwati vakwasha vangu kwamahwiti ndio kune vakanyanyazvo vana mai Zingi vana mai Kuda ava vana mai Maria vana mai Gagai ariri ya tohoindawo kuzi vakatorazve imba yangu kana parafini kana vamwe right vana mandiyanga nkunzi Yohana vanaona kwasiya sina zvakanashati ndakawanira Mary matibere aidiuno ndimwari suppose Mary ndimfundisi ati zvikakona kuwa mimba isiya kunowe mission yes I was once a pastor ichitamba bhora Imimi manje. yeah ndisina kuona wazori Mary was young yena matai asi ndasaka zvirozerezegwa because you baptize you Africans because we get disease. I don't know kuti izvi zvakabuda sei ndikavhura vhesi ndikati asi Mwari wakati mubhaibheri munoti taka tivana vaMwari Adhamu naEvha vavakasikwa but muti mwi get disease in pulpit panowipa mafezi ndikati andesinganira kati why poita segregation why Yeah. you say you get disease Mshtaura varungu manje. this was 19 this was 19 65 66 segregation you baptize how that's why vangu vakabuda ina was a captain yatamba bhora Maitambira timu. yeah Timu hiyo yamaitambira. Kwa Murehwa. yeah pano mission before macheke Yes. ndatamba bhora was a captain kuti saufundisa asi fundisi wavo nepolitics mukati wakatanga kunizapo vamwe wangu nani okay ini ndaiva munhu ndaitaura chokwadi secho tisasaruzana vanhu takasikwa tose naMwari segregation yekuti imwe munowana madhisease chava chii nekuti akandigwa mari kati vavamusanditumira mari pagedhi ndapuwa 4 pounds 10 4 pounds 10. Yaitenge chi 4 pounds 10. yangekwandisa kuma 1965 66 Yatotenga bhasikoro nesutu musara nechenji. bhasikoro reiko namasutu nhumbi dzinobva kuAmerica Yeah. masutu changu iova size wapiwa Yes. tikatenge bichini asi matandaida natakaidza mai asi I was not prepared me uyu ndakamuwana 1968 apa I'm talking ye 19 what Pamakazvarwa gore ini I was born 1944 1944 munani. yeah 1944 so I was once a clerk paGlobe in Phoenix manje Mazvarwa kupi? tadhaya ndakachingwa naGaffa itodi Oh, yeah Gaffa ndakamboita prime naGaffa todi. Gaffa itodi patadhaya Ndakaudzisai. ndati kuchingwa kuberekwa vana mai vakaenda kunana bwana kubwana Alright. ndikataura maticha akanzwisa akawandisa kana mai Musindo vaya ndikati varusvaya kuna Matimba sandafoya
we were doing my standard. Yes. Taidzidza pastoral fail. Ufamba uchiseva tikandihamba nkuva vanhu. We pass. Samakasvika standard then. 6 ikakorresponda form 2. Ndava kunhuvi. Shadreki ngozisa kuchipinga. Ndakakorresponda form 2 yangu aipass my form 2. Okay. Yakudhara JC iyo. Ndakakorresponda. Ichiri kunzi form 2 chaisi. Eka. Neticha mazwana. Wabva form 2 woenda kudhadhaya. Kwa kuni PT. Andidi. Primary teachers. After San 6 waenda ku TT yana Gudo. Yava TT iyo. Teacher training. All right. Kuda akaitira teacher training kupi? Kupi? Minu kwa chakaona basi. All right. Gudo. Yakaita TT. Akamboshanda basi ndiye waitaura uyo. Amboita teacher uyu. Wakashaika ake. Achiti wakamboshanda Harare Gudo. All right. Yeah. Muno waipinza vanhu basa. Ndibambo venyu. Zvanda ndora machizokorwa. Vana Tapsoni Sekuru. Ndoapinza basa nachipoto. Bambo makati bambo yenyu mutara baba wangu ini. Yes. Mdada kumarawo. Hukumadawi. Ravu. Anoshera municipality yaRharare. Ndiyo akatenhera. Tapsoni utaura ni. Vazi budu wakagona ini handina kumuna. Kuti vana mushepo vamboita malecture pauniversity. Ndakangoona chipoto. Nokuzvara vamwe ava inema. Handiti. Saka mimi makaenda kuhondo ere kana damuna kuenda hondo? Hondo kui. Hondo yandakagwa ndiyo izvi. Handitainhangira huku. Nini ndikasiya basa chikumbone pfuti Zvishavane. Ndagoenda kuhondo vakati ndakura vana sheki handivafana vangove vako. Sheki. Vakawanda vako. Kai mudhara. Pese ridi pamutezita. Ndipe pfuti handikuramba shungurudziwa. Kai makura zvaenda neeji. Of course ndandakura. Mamune makore mangani ba? Ewe. Hondo muno muyakatanga muno. Yopisira 1970 6 yatanga kuisha 78 isu tava vanhu kungu December mataona kwatashanda vandipei pfuti kesari wakarova hondo muno akaziyana gagari akati ndoda kuona vabhedhi wakahoshaika towazizva kama wakahweza uko kesari mawite ya angari mngomredi vana sheki wakararama wavhictor akafugwa oroko sheki ya sheki nemba yake irimo chegutu achingowana achidini sheki vanoteverana namai Magribhi vakawanda vana nevha ndakamudiga paGribhata Zambia uripa ndikamisa kumondongoro adini ndokuvata mukadzi vakadzi vaviri ndikamutora ndikagara ndikamuresetera it is me I played my role nditakaresetera vanhu mundongoro mwegokwe ndimi tapinda kuche 1980 hakuna umwe ndimi ndindakafukurisa futi nondiwa ndadhii matanga aiwekti bamba wapinda kuche 1980 ndimi ndakamba several years ndakatanga nachakaipa urimo mugore lecture kwapinda Mpiningo
Ukapinda Msipa, ukapinda Mayaniko, Mandi. Wanda kupesa ndidi matangi. Dinda kafugurisa kusika kwa president huko. It is me. Ni 5 hapa dada. Mimi. Nukuma twins. Ndini, noti hao ni swala choko chicho. Ni 5. Ishinda kundari muzukuru gudu. Tukawotogwa. Inda iti Tyre masabu. Patisi imba nete. Nana mai Kuda. Ndakaita ningi yangu, ndakaita typing ni bookkeeping. 26 years ago, it was 1962. Yes. Korea. Kuitoka kwa mtandisi. Zikafora basa ukame. Zvainetseka Mabhazuli hivi today. Wangu tora murumbo tuma ndotoro kwa. Yo amani. Karaba waiting room. Then I was shaking for all this. Yo. Dunita keti. Golf wete mkhana warumbi. Singa big. Murikede. Yeah. Kutakedi yes. Sekuru himacha. Maipiwa mari. Yanga yakawanda ukaita 18 holes. Upuwa ukaita 9 holes 26. Ukaita 18 holes 5 bob. Yaitenga china. 5 bob. Yaitenga yaitenga chi 50 cents. Chi ma tenda futu ni mabruku. 50 cents. Ndiutaura sispense hapeni yaitenga ichiri mari yeningiye. Roddie. Namapenya yakabogwa burya. Yaitenga. Andawa. So takatamba sosisi. Ndikataro vane zvimbi zvangu kadomao. Andiziva. Ndota arika ndindi golf. Ndita kedi. I'm telling you. Yes. You wanna got 18 holes. Well, singa big is golf. Yeah. 5 bob. Mchazo I think I said 18 is 76. 76 mari. 7 cents. If maternity hour. Chibanzi waitenga half pay. Maternity waitenga ni 2 bob. Pandi kutaura. All right. Waichene wenda ida zuzu no maboga zvakasimba. Awazi yaza kumbona mari inoona ndiyo. Awazi chiko for page. Nokuti zvanesa. Ndiyo ndiuziva. Ndine kosi yangu. Ndio tsvaka basa. Kwaya aita garden boy. Ndiwaone tione so forth. Ndio. Ndikunzwa. Ndio trust iwa. Udi murumbo waisi ya Maria patafora. Wane ndidi. Sema kamboita mfundi. Kwamleo. Wapa mari wati ya. Richmond Gweja. Ana mishe kwakauya akanyika gama. Kuti mukadzi wangu. Rice and everything. Wanga ni mari mukadzi iyi yachende so. Chanda singadi ndasikadi kutukwa. Nyaru. Kana ukandipa basa ka. Chirega kuramba uchinitevere. All right. My way. Ndituke ndakonewa basa. Wele uniteverera. Vamsikade kuti wamuranda. My way. Wandipa basa ka. Andiwana zviri aita.
everything is okay. Oro ndakataria vamwe isoko handi basa rangu ariwe iwe oro nanhasi pachimari chedu pane vamwe vanokoni unovhirika vheri handidi ndakashanda namubuya vanozvara first born dhuri vakabika dorohondo handi kuti mutuko yemu chipoto wakapinza vanhu vakawanda mai venyu ivo vana tapso ndiye tova yekutaundi ya ndiye ichiri Harare ndiye mbare handini ndakauya panhamo paya hanje vakauya mamai paya ndivo mbare apa ika remekedzai vanhu vakatanga nebasa ravo chipoto musika ndowake ndiye wakatanga nomusika pambare musika ya wembare ndakafara ini pawakauya ndakauya ikoko ndika andazvindianashaika mai venyu vakati jira Sekuru tawata pashe kai ndiani wakatanga ndimabhigi nyeri paya ndamai vangu aiwa ndaamai vangu vakatanga mabhigi nyeri vakashaya mai manje apa mabhigi pane wakanga asha mai venyu kuti mukadzi wagudo mukadzi wagudo takakamurana indakanovata uko wakangoshaya pamwe chete neokwana mike indakavata namusindo alright apa pazasapa mukadzi wagudo apa mari akango dini ndikavata nagichima nadhuri tikati hatikamurane natapsunosarapa amini masati ndakafarai makabatana pazvikuru ndizvo zvazvinoita mazekuru ako vanoti vasina namati dei tasinga vatsigiri ndindio pachikafu ndimi ndinorima ukaupindi uyu kumatini zvanga achiti munda wake ngwa uno munda achiwana kuvi imba iyi ndindakadoti chivata imba yange yamishe une zhira atiso vose vanei saka munda wenyu kumushando wavo here mushando wani haungandibvunzi ndakubvunza kuti ndewenyu here kana ndewababa wenyu musha wangu sendeyabamba wangu iyo iko kunana Hillary uwowo iyo oni waya mukana ndoiona this is my own premises yakaina vagedhe imbamba yakwavo nabambo wenyu vagedhe bamba vanondizvara ndikazvakira ndakutaura kuti doro Yehondo namaraundi ndikatanga namaraundi mapremises angu ungano iyo ndeyamisheki ndindakaivakisa iyo inovata vana mati vane chii vanokutambura iyo ndeyamisheki ndindakaivakisa shana nakambhindi iyo ndizvinini asi mdhana anoda kuti ipinde musamiri iyo ndapangukusa ndakutaura kuti ndakatanga namaraundi unomusha tarira taipi unoita sekuti iwe wakaenda kuchikoro taipi yemunhu nanataifanhu ndo wangu aiwa ndiri kunzwa zvamukutaura Sekuru saka ndikakuitisei nharwe unowa ndakadoti mati imba iyi yakavazeremisha vanomusha iwe tarira vanhu kana taipi yevanhu kuti iwe dzidza munhu vose inana Sekuru wako ikisi notu isekuza ndisimba saka inizivevebhesi
Na maita bo. Tatenda. Ruwa ndiko hamzukuru. Tangi leski baba. Nisasiku. Tikisa ngumbi. So nishiru last pony. Uni ishara. Talent amwidu. Uripa di personal ba. Sabi mai. Shabano. Chino wafukiza nenumbi. Rega guri. Kuma kwenda kupi macho. Maita bo kule.